So Vekoluka is trending again inyaya yekubira vanhu mari dzemavisa plus chihure. Ani musocialite waari kunzi akamitisa. Let me just start nenyaya yemari yekuba yaakaita. Mukomana ari kunzi akaskama vanhu more than 500,000 rands. A lot of victims are now coming out, including baba vari muno muZimbabwe vakatostroka. Vampa mari yevana vavo 2 vachiti vada kuendeserwa vana vavo kunze kwenyika, but vakatozoona kuti panapa ndajutwa nemukomana uyu, and then ndobva vapedzisira vastroka nestress. Musikana anomushandira at this moment akatotorwa nemapurisa, ndo akawana, ndo akakwanisa kubata. Nditi achingoona Vheko achingoita up and down, achingoenda kumaholidays, achingokwira ndege achita sei. So vakabva vabata musikana wekuoffice aicollecta mari wacho, ndiye akabatwa nemapurisa. Recently, Vheko was advertising for Greece, and pane vanhu vakatokabira dhiri iroro. Ndofunga takauya panapa several times tichitaura kuti please musaendese mari kwaVheko. Sisimeli wokufacebook vachimhanyawo nechimuti vachiti please murume uyu imbavha. So vekuGreece kuri kunzi pane mukadzi akabhadhara $800 and also shamwari yake vakabhadhara $300. They are not the only victims. Patori nevanhu vakawandisa vakakabira dhiri racho reGreece iroro vakabhadhara mari, and they were told to bring mafingerprints hands by the 1st of November, but hakuna fingerprint inobuda in 3 days, hakuna zvakadaro. Pane ari kuseri like waasashandidzane naye basa akazoenda kune vanhu akutaura kuti it's impossible, there's nothing like that. Mukomana anoda kutotamba ichekuseri kuti mukatadza kuendesa mafingerprints iwawo anozotanga kutaura kuti ndimakatadza kundipa mafingerprints. Ndo zvaanenge akuda kuwanda nazvo izvozvo. But mukomana ari kutonzi haasisina kana munhu wani anomushandira. Ofisi yakavharwa zvese. Kuofisi vanhu vakaenda ikoko vakasvika vachitonzi naowner webuilding anga akunyanyisa kutsvagwa nemapurisa and anga asabhadhara rent, so they decided to chase him out of the premises. Vakati we cannot keep a scammer here because zvinotozoaffectawo ipapo, zvinozoaffectawo kushanda kwevamwe vanhu. Pane nyaya yakaitika yekuti vakafrauda ivo $1,100 vakaitirwa fraud yemari yekuGreece. Vakasvika vabva vaona waanga achita senge ari kushanda naye mazuva ano. Ndobva Elson uyaya ndobva avaudza kuti ende munotsvaga kumba kwake. Kuya kwaakambotorwa nemapurisa kuMidrand ndo kwavakasvika vakanzi achagara panapa. Security katoti you are looking for that scammer, he's no longer staying here and he wasn't paying rent as well. Rent yake yanga ichibhadhara kumunyaka it's like 20,000 rands, and at some point he had 2 apartments, which means kuti aibhadhara close to like 40,000 or 40,000 something rands ndo yaibhadhara. And vanhu vakutozosvinduka izvezvi after vacheka zita rake kumapermits ekuSouth Africa. Zita rake hariko kumaZTP, haana kana permit ikoko. And now I'm wondering kuti vanhu vaimutrasta sei kuti aite mavisa, because munhu wekuti haana mbobvira aita any permit in South Africa. And tofunga kuti kuSouth Africa mapermits ari nani than any other country. You can easily get a South African permit than kuenda kuEurope, but iye mukomana aitoti ndoita mapermits ekuEurope, iye asitorina kuSouth Africa. Now that he managed to convince Mama Socializer and Mama V and Taiti Msekazi, Madam Boss and Anyati, and at some point more boys akakomza zvake Buddha. I think I'm going to advertise once or twice or so. Akakwanisa kuwa convince those people, and people are now saying we want to demand our monies from those people because they were influencing kuti tibirwe. Ana Mama V, be careful, because ichaita paper 2 after vambo influenza maChina. Vaka influenza maChina paipai kuti vatorere vanhu mari apa vakuita zvekwana Vheko. So now people are demanding their money from this guy. So akuti hanzi vakatifurira vakatinyengera. So they must also give us back their money, and they should also explain. Pane vanhu vakutoenda mumainboxes kwavo vachinovanetsa kuti tikuda mari dzedu back because you were the ones who were advertising for this scammer. Sismel is now calling for all my socialites kuti ngavabhadhare ma-victims because nyayo yakataurwa several times vanhu vakasateerera. Company details were also changed yesterday. Anzi yanga yakutonzi yakubelonga to a South African anonzi Mloto here, I don't know. Elson angambonzi muZimbabwe ari kuita take over the company. Akazoramba aona kuti company yacho ine zvikwereti zvakawandisa. But as of yesterday, I think there's a South African guy waongoa kuti ndiye the owner of the company. Then
nyaya yekunzi izvoni iye akaendesa vamwe vanhu hanzi zvaingotora mukomana aingotorawo mavhisa evanhu vanenge vangovanawo hameno kupi. Hanzi akatozombotsurwa at some point kuti vhisa rauri kuburisa kuti waita navamwe amai zvikanzi hausiri wakaita vhisa remwana wangu. I wonder kuti why are you actually putting it on public like that. Iyewo vheka ari kuti akavharwa nevamwe vanhu. Pane vanhu vari kunzi vakamuvhara, aiendesa maclients zvakanaka aine malinks, but vanhu vacho vaipa mari vaizotadza kudeliver, of which anenge atowapa half of the payment. So at this moment we are sitting at people, vamwe vari kuti tikuda ma$48,000 edu, vamwe vari kuti tikuda ma$50,000 edu, vamwe vari kuti tikuda ma$650 edu, vamwe vari kuti tikuda ma$1 point something edu, and there are a lot. There's actually a whole group of people who are actually demanding their money. We-50,000 mumwe ari kutaura kuti akapromiswa visa rekuserbia. Apromiswa visa rekuserbia, that visa did not come out because there are no visas that are coming out for the past 2 years or so, but anavheko vaiadvertise vachiti vanoitisa mavhisa ekuserbia kwacho. So ndechimwe chitsotsi ichocho chaaitisa mukomana, and mapermits ari kuti hanzi pane vanhu vakapewa mapermits, vanhu vese vakapewa mapermits ekuserbia acho ari kunzi ane mistake, hapana kana one riri correct. Saka how authentic is that? So mari dzacho dzinenge iye ari kutoramba futi kutodzorera vanhu marefund because haasisina mari dzacho. Ndochokwadi, he is no longer having that kind of money because mukomana was busy flashing mari achiita kunge mbinga pasocial media. Vanhu vanenge vana mazepe ndo vachaita kuti vanhu varamba vachiskamwa apa. Hanzi namazepe, Veko is doing the best. Vanhu vari kubhadhara mari dzekuenda kunze. Guys, it takes more than 2 to 3 years. Bhadharai mari muchiziva it's not easy. If you are not ready, why paying mari? Veko is doing the best. Hangu semaonera angu kunze kwenyika kwachivi kana kuchiredzi. Iye kunge akaita 2-3 years dzacho idzodzo dzaada kupfurira vamwe vanhu kuti vatorerwe mari. Hanzi be patient. Ndo zvaari kutaura, but iye aipa vanhu 6 months allowance of time, but then past 6 months ipapo it wasn't coming out the way it was supposed to come out. Vanhu vaizosara voda marefunds avo, iye ototanga kutotaura rough because aipa vanhu window period yekuti 6 months zvikasaita then you come and claim your money back. Moving on to nyaya yekunzi akamitisa maescort pafacebook. Vanoita zvekusapfeka saking resa pano vanonzi maescort, so vanongoita mavidhios ekusapfeka ekuita sei vari kunzi vakamitiswa naiye. So let me just read post yavakanyora 2 days ago. Hanzi naiyo, kana vane varume vachiomerwa zvekushaya chekuputira mwana kuzoti isu yedu takangopiwa vana baba vacho vakaramba life so vaitaura kuti tandaza mazi paikumbira paipe preparation. Ivo vanga vakutotaura kuti ko isusu tozoita sei kana vane varume, isusu takarambwa, ko vane varume vakashaya preparation, what more inini, and vane mwana mucheche wawakabva kutozvara maimanje. And then guwa mbarazoenda kuna someone tikanzi hide me ndine guwa riri sweet. Unoziva here kuti mwana wamaescort ndewavheko, asi vheko ari kuti haisi yake cause vakarara vese muna March, yavheko yaifanira kuzvarwa December. Saka vheko ari kuramba kuita maDNA. Vasikana pafacebook vakukwirirwa ma1000 vachifunga kuti vheko ane mari. Hanzi ma1000 hanzi ndo anenge achibhadhara vheko. So hanzi ndo imwe method yaari kushandisa, ari kutoenda kumasocialites ikoko. Ivo maescort vacho vanonyanya kushama, regai vamitiswe. Apa wamitiswa navheko wacho obva aramba kuenda maDNA zvese. Hanzi ndakarara naye muna March, ndo zvaari kupa defense yake iye vheko. Vachimboitireiko izvozvo nyaya dzacho. So and this story has been confirmed as well naSisimele vari kutotaura kuti sure nyaya iyi yakatanga kutrenda muna September kuti vakamitisa mukoma vheko eiwo maescort vakamitiswa. So nyaya dzacho dzakamuwandira, and this time around ari kutonzi aiwa anyura mukomana, hapana, there is no way mukomana atonyura, hapana any other way. Ari kuenda jeri, kujeri ndoko ari kuenda chaiko without any doubt because mari dzacho dzakawandisa. Kutori neWhatsApp group rakazara vanhu. Imagine kumavisa he had 3 groups of more than 1,000 people. He had more than 3,000 people that he convinced mumagroups ava maWhatsApp group. So imagine kuti pa 3,000 akadefraudwa vangani.
ndo metsi dzacho dzatofanira kuita ipapo. Ndo pari kunzi mari yacho it's more than 500,000 rands, close to R1 million or more. Mari yacho iri kutonzi inotyisa yaakaba mukomana uyu.